Wandibudise mugroup. Wandibudise mugroup ndinobvunza. Manje wangosvika uchitenga mhina mhino. Usana ndiri pamhino sei? Wangobudisa mugroup. Wona gate ratone ngura uchiita mhino. Asa wandibudise mugroup. Nyakuti iwe unoda kuziva munhu unoziva serekere. Ungabudisa mugroup para nese. Saka chakushedzera chii? Ndozvendati on behalf of community nekuti nese ndozvendati izvo. Mutarani murume njose ndokwanza mahari okwanza mahari. Ndokwanza mahari kuna usakasa kuti. Ari kuisa mugroup muno. Gurupu reiko ramusiri kukutira kudaro ndidiko kuti. Mutara mukadzi wako chiyai. Watenga mhina mhino. Usandibise. Unotaura akatokudzosera kani. Iwe wangobudisa mugroup. Tara mukadzi wako wega. Gurupu rei nhai? Magroup epaWhatsApp. Ora ndereiko ravari Uyu ndedhimino magroup ese muno munhu. Amira mvura yei. Ndikubvunza ndati ndere mukandere ndere. Mukando remasingo. Group remasingo. Iwe wandibudisa group remasingo nhasi ndonei ndochidini. Group remasingo. Eh. Gurupu remasingo. Ah, group remasingo. Tiswedera kuva. Mukuti chi ndini Ndiadhimino mugroup masingo muno mese yeye uyoyo. Aundibudisa mugroup. Chii chakadaro iwe? Rakachinjwa zita. Kuchinjwa- Kutaura chokwadi kuti group yakachinjwa zita yakazonzi. nemusaka gurupu remasingo munodii? Muna nemukadzi. Ndinozooneiwo. Ndochidini wewe? Ndochidini? Ndochidini? Apasi pavegarwa uyu. Akati group rebhero. Ndora rakazochinjwa zita. Koko group rakazi hot babies rori futi. Chitungwiza hot babes. Rimwe se rozi dollar for hazi photo $5. Ameno ranotumiwa ma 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 noodles ma ma. Imi mamuna mukadzi here? Ha? Ndati hamuna mukadzi here? Mhm. Ah, hanzi hamuna mukadzi. Tinaye, ha? Saka chakuri kuuya muchange muchapwanya gedhi muchipopotera kudzosera mugurupu revasingle and searching. Ndechi Mauyo ah. ndechi Ah, tandida muprenga. Ah, tandichitape. Tereng surprise. Hayi surprise. Ndokuona wese. All right. Ah, unodzosera wakanyura. Munopara mahara. Mhm. Uvhare gedhi zvakanaka. Ah, uyu anopenga manje zvimajokes zvake izvozvi izvi. Ndakambomutaurira kuti zvichandirovesa nemukadzi wangu zvimajokes zvaanofarira. Tiyaite izvi.